vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim facebook secrets and confessions tadzoka zvekare nemamwe mamessages rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka ataka kubatirai message yekutanga yakamira sikudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavhika uchitupa changu inini mukoma ndinoshandawo sasecurity guard munomo musouth africa saka ndinowanza kuchinjwa chinjwa mapositions pose apa ndainge ndichimboshanda zvangu ndiri kumapurazi so ndatova ne2 months kubva zvandakatanga kushanda ndiri kumasebab saka pane pamwe pamba peumwe murume wemuno musouth africa saka murume uyu anowanzokumuka pakati pahwo husiku obva azotanga kutenderera achipatrola patrola muyadhi make saka pose apa ndaingozviudza kuti maybe anenge achida kungomeka shuwa kuti ndinenge ndakarara here kana kuti ndinenge ndisina kurara so recently manje akabva azondidaidza ndakati ndapinda muyadhi paya akabva azondibvunza kuti ndainge ndichiziva here chikonzero icho chainge chichikonzeresa kuti iye ange achimuka each and every midnight husiku hwoga hwoga achitanga kutenderera ndikabva ndati no boss I do not know akabva andete iyo ndiyo nguva iyo yaanosangana nezvinhu zvake zvinomupa mari saka ndichiuya pano mukomanashi ndiri kukumbira kuma advises kubva kune vedare renyu kuti murume uyu zvaakakonfesa kwandiri kuti iye ane zvinhu izvo zvinomupa mari obviously zvinhu zvinomupa mari I know kuti zvikwambo because chingava chiri chii chekuti unosangana nacho each and every midnight chobva chakupa mari saka ndiri kukumbirawo mabest advices anobva kwamuri kuti ndeapi maquestions andingamubvunza murume uyu because zvaizvezvi sometimes ndinoti paya kana pandinenge ndaenda kubasa dzimwe nguva kana ndikasvika asati adzoka achibva kubasa anozoti kana adzoka paya ndo patinobva tazotanga kukurukura as if iye anenge akamirira kuti ndinge ndichimubvunza something saka handizivi kuti ndingamubvunza ndichiti kudii because handidi kuzvimakisa but ini ndatopindwa nemweya weruchiva because ndava kutodawo kuti ndinge ndichizovawo nemari yaainayo murume uyu mukomanashi ane motikari 7 each and every day kana achibuda anotobuda murume uyu ane motikari dzinokwana idzo kuita 7 each and every day anoti kana achibuda paya anobuda aine imwe motikari haashandise motikari 2 days achingoshandisa motikari 1 anodzichinjanisa motikari idzi each and every day apa ndiri kutaura motikari dzekuti dzinodhura mazimotikari anodhura ega ega anogara akapakwa pamba pake saka ndohupenyu uhwo hwandinoshuvira murume uyu haana mukadzi uye zvekare anoti haana vana sekutaura kwake hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu hanzi ndiri kutsvakawo mabest advices nemabest questions ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava zvakangoma hazvo vedu we hanzi makadii zvenyu mukoma nashi ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika uchitupa changu inini I am still a rising star ende kana ndikakwanisa kuramba ndichingotevedzera mhiko idzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitevedzera very soon ndichange ndichizova muprofita uyo anenge aine mbiri munyika yedu yezim pari zvino ndiri muno munyika yesouth africa but ndiri kuudzwa kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichizodzokera kuzim once ndangova nemasimba then ndinobva ndazodzokera kuzim saka inini kuno kusouth africa ndokwandakatangawo kuita izvi zvechiprofita but baba vangu vainge vachiitawo zvekun'anga saka ndakati ndava kuno pandakaona life yava kundiomera ndikabva ndati zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichienda kupentecostal church ndikabva ndati at least kana ndikaenda kumasowe zvinenge zviri nani because kumasowe nechivanhu zvinongoita kakuenderana so ndopandakabva ndazotanga kuenda kumasowe ndakati ndaenda kumasowe kuya then hanzi ndakabva ndazoita sekunge munhu ainge abudirwa ende ndichitaura kuti mweya wainge uri pandiri wainge uri mweya wekuprofita nekurapa so ndakabva ndazotanga kubatsiridzwa but munongoziva kuti zvinhu zvekumasowe izvo zvinotora a very long time ndakabva ndaona kuti this was taking too late ndopandakabva ndazochinja sowe ndikabva ndazotanga kuenda kune rimwe sowe riri muno mupretoria ndakati ndava kuenda kusowe kuya kuya ndopandakabva ndazotanga kuwirirana neumwe murume uyu
anobva kuMozambique chakaita kuti tinge tichizowirirana because iye anoitawo basa rema tiles neniwo ndinoita zvetiling saka tainge tava kuita tichibatsirana aiti kana akabatawo chipiece job chake ndobva ndaenda naye ndobva tanorova basa redu very fast naiyo aiti kana ndiine piece job randinenge ndiinaro then taibva taenda tobva tanorova basa tiri tose zvino mukomanashi takazoti mukutaura umu iye akabva azondiudza kuti ainge achiziva umwe muprofita aikwanisa kundibatsira but muprofita uyu ndiwe munomu muSouth Africa takabva tazoenda kuya kuya takati taenda kuya ndakabva ndazoudzwa kuti painge pachidiwa 3000 rands kuti ndinge ndichizosimbisirwa chipo icho chainge chiri pandiri zvadaro mukoma ndakabva ndazounganidza mari iya mushure mekunge ndaunganidza mari ndokubva tazoendeswa kudziva takaenda kudziva kuya kuya ndokubva tanosiya zvatakasiya ndokubva tadzoka takatoti titori munzira ndichitodzoka mukoma ndakatoita sekunge ndaona vision but ndakatoona vision yekuti tainge tichapotsa taita an accident ndobva ndatoudza driver uya kuti ndozvandainge ndaona mukoma hapana kana kuzombotora about 5 minutes takati tichinosvika paintersection then pakuzonoyambuka intersection takati tichinosvika paintersection paya pakuda kunodarika intersection then driver ainge asina kuona kuti kwainge kuine imwe motikari yainge ichibva from the opposite direction takazotongopotsa padiki diki kuti tinge tichizoita accident ndikabva ndatoziva kutoti yazveshuwa zvatainge tafambira kumadziva zvainge zvaita then ndakazotanga kuti kusiku paya pandinenge ndakarara ndinenge ndichitorota and ndinozoti mukufamba munhu uyauya ndobva ndazosangana naye saka ndakazongoramba ndichingodzokera kune muprofita uyauya achingoramba achingondisimbisa achingondisimbisa zvimwe zvacho ndakatanga ndicharamba but ndakazoudzwa kuti kana ndichida kuti ndinge ndichizova muprofita ane masimba panenge pachitodiwa ropa because pazvakatanga kunzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuraya huku huku iyi yainge iri yablack ndikabva ndanzi huku iyi yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiuraya ndaifanira kuti ndinge ndichizoitumidzira zita ra anyone ndakabva ndazoitumidza zita reimwe friend yangu uyo wandakadzidza naye mushure mekunge ndaipa zita huku iyi ndopandakabva ndazonzi ndinge ndichiuraya huku iyi ndakatoita zvekutouraya nemazino ndakaita yekutsenga tsenga pahuro payo apa ndikabva ndazonzi ropa racho ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizorinwa mushure mekunge rimwe racho raiswa mune chimwe chiplate saka nganga iyai saka muprofita uyauya akabva azotora chipleti chiya ndokubva achizotanga kundigezesa maoko angu neropa riyariya uye zvekare netsoka dzangu apedza kudaro ndopa akabva achizopedzisa nekundikwiza kwiza neropa apa panova apa apedza kudaro akabva ati now wava nemasimba kubva ipapo mukoma ndinotozvinzwa kutoti nditori nemasimba saka apa ndirikunzi ndiri kungomirira nguva kana nguva yacho yakwana then ndobva ndachizoenda kumba but hanzi pandinoenda kumba chandinofanira kuti ndinge ndichiita ndichimbonosvika kumba ndikufanira kuti ndinge ndichizotenga mombe ndinofanira kutenga riri bhuru hanzi bhuru reblack then bhuru iri kana ndichikwanisa hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda naro mugomo ndaenda naro mugomo kudaro ndobva ndanamata mushure mekunge ndanamata ndichida kuti mweya mutsvene unge uchidzika pandiri then bhuru iroro ndobva ndazorislota asi kana kuri kunzi ndinenge ndisingakwanisi kuzoenda naro mugomo bhuru iroro zvandinofanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti ndinofanira kuti pamba pange pachizoya vanhu vechechi hanzi hazvinei nekuti vanhu vacho vachazoya pamba pedu vanenge vari vekupentecostal vekumasowe vekuroma vekudutch hanzi as long as vanhu ivavo vachingoya kuzongonamata chete pamba pedu then ndobva ndazoita sort of like mutambo kana ndaita mutambo kudaro ndobva ndazoti bhuru riya ringe richizoslotewa saka hanzi kuslotewa kuchazoitwa bhuru iroro uye zvekare vanhu pavanenge vachidya nyama kudaro hanzi mweya mutsvene ndiwo unenge uchidya nyama iyoyo uchitowana simba then wobva wachizogara pandiri ndobva ndachizotanga kushanda hanzi kana ndoshanda ndichaita imwe mari yakawanda uye zvekare ndichabva ndaita mukurumbira wekuti ndinenge ndichitobuda pamasocial media uye zvekare ndichitoitwa mainterviews nekuti ndinenge ndichibatsira zviya zviya zvekurevesa hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo zvakangoma hazvo vedu we ya ndo dzinonzi end times chaidzo dzatiri kurarama shuwa hanzi
mwemutsvene vachadya nyama yacho iyoyo yeburu iroro racho randichatenga naimi naimi inandione sekunge ndimweya mutsvene I think mukoma chitoriwo chitokolo chikwambo chaicho chaicho chamunenge matobva nacho munomu musouth africa muchienda nacho kuzim ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavika chitupa changu panewo izvo zvatiri kusangana nazvo semhuri saka izvi zvakatanga kubva baba pavainge vachiri vapenyu ivo baba vakarwara for a very long time and baba vangu ava vaiti vakarwara vaitombofa then vaiti kana vafa kudaro vaibva vazomuka because zvinonzi ivo baba vainge vakazvijoinisa moyo wavo nemoyo wekamba vakabva vadya zvikare mimwe mishonga zvichitaurwa zvinonzi ivo baba pavakabva kumusha because originally kwedu kumasvingo but baba vakazoti vabva kumasvingo paya vachiuya muHarare havana kana kuzombodzokera then takazongokwirirawo muHarare zvedu so ivo baba hanzi vakati vauya muHarare vakabva vazotanga kushanda kumayadhi saka zvinonzi panguva iyoyo kwainge kuchinetsa because vanhu vaiita zvekuroyana vanhu vachirwirawo hukuru uye zvekare nekuda kudiwa nevarungu saka hanzi baba vangu vakabva vazoitawo munyama kuti panzvimbo apo pavakazoenda vakabva vazotanga kushanda ndivo vega vainge vari muzimbabwen vamwe vose vainge vachibva kumalawi vainge vachibata mishonga yainge yakashata zvadaro baba zvinonzi vakatomboisirwa poison muti nemukadzi uyo ainge achishanda mukitchen sahouse girl saka ivo baba pavakazofind out kuti ndo zvainge zvichiitika izvi zvinonzi ndopavakabva vazofambawo vakabva vazoenda vakabva vazonogadzirwa kune rimwe purazi baba vakaramba kutiudza kuti kwavakaenda kwacho kupurazi ikoko ndekupi because vose vanotibatsira vanoti dai baba venyu vakakwanisa kukuudzai kuti kuprazi kwacho ikoko kwavakaenda vakanobatsirwa ndekupi because hanzi kuprazi ikoko kwainge kuine kamwe kamudhara kainge kachibva kumalawi but kadhara aka hanzi vana vacho vachiri kugarako kuprazi ikoko takatombofungidzira kuti zvimwe kuda uchienda kumarondera kune mamwe mapurazi ariko ndo kwaingogara kuchingoenda baba ikoko mazuva avo pavainge vachiri kuita mari but manje zvinonetsa kuti tinge tichingoti tichangofamba tichingobvunza because kana zita racho hatitomborizivi renganga yacho but maprofita anongoti hanzi vana vake mundara uyu wekumalawi vana vacho hanzi vachiriko vanotogara popa prize ipapo pacho pakaenda baba vangu vachizonopiwa mishonga mishonga iyo yekuvachengetedza saka hanzi baba vakati vaenda kuyakuya ndopavakabva vazogadzirirwa mishonga yekuti vange vachizobatanidza mumwoyo wavo nemwoyo wekamba vakabva vazopiwa zvekare mimwe mishonga mishonga iyo yakazoita kuti baba vangu vange vachizotanga kumuka usiku vachiitawo zvekuroya saka baba vangu vainge vatori muroi uye zvekare vainge vachitorara nesu through mubobobo baba vangu vakashayika mukoma pakafa baba takafungidzira kuti maproblems edu ose ainge apera because mumhuri medu takazvarwa tiri 8 5 vasikana and 3 boys saka pahu 8 hwedu hakuna kana umwe zvake akambopinda mumarriage kana ndiri seni zvangu ndakangomitisiwa ndichiri kuchikoro just like my other sisters but vamwe ndo vakazomitisiwa mushure mekunge vapedza chikoro saka nyaya iripo nyaya yatinongonzwa ndiyo yekuti baba pavainge vachiri vapenyu ivo vakangosiya vaudza zvinhu zvavo kuti ini ndava kuenda pavana vangu umwe noumwe achasarudza kuti uyo waanoda kuti ange achizofamba naye waanenge achida kuti ange achizowadzana naye anongoenda ndakupai mvumiro asi musazouraya uye zvekare musazondiurayirawo vazukuru vangu so ndonyaya iripo mukoma dzimwe nguva mukutofamba let's say kana ukaenda kuchechi idzi dzemweya unotongokaruka wava kutomanifesta pane pamwe pandakatomboenda kune imwe church yavamwe profeti vatori nemukurumbira ndisingadi hangu kutaura zita ravo mukoma nashi ndakatongotanga kutomanifesta ndirimo ndakatongotanga kungomanifesta ndokubva ndatotanga kutobuda dhimoni rehuroi nanhasi uno vanhu vazhinji vakandiona ndichimanifesta vanotongofungidzira kuti ndainge ndiine dhimoni rehuroi ndakanamatirwa paya naprofeti vaya zvikabva zvazomboita sekunge zvainge zvaita nani ndokubva ndatosangana neumwe murume uyo ainge achida kutonondiroora takati tarunga madates paya ndopaakabva azondiudza kuti hazvichaita I am very sorry I don't know zvimwe kuda pane zvimwe zvinhu zvaakaona zvinotyisa zvakamuvhundutsa zvakakonzeresa kuti
ange achizondiudza kuti zvainge zvisingaite kuti inini naye tinge tichizoroorana. So mukoma ndikangoti ndopega ipapo pandakambopotsa ndapindawo mumarriage. But chinondinetsa ndechekuti even though ndakanamatirwa naprofeti vaya zvakangoita sekunge zvambotaramuka ndokubva zvazodzoka zviine simba. Ndinoti kunyange mukufamba mukushanda umu ndiri munhu wekuti ndinongovengwa nevanhu for no particular reason at all. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, uye kana muchibatsira inini hamusi kubatsira ini ndega, muri kutobatsirawo nevanenge navangu nehanzvadzi yangu. Because the same situation that I am facing, that is the same situation that my own brothers and sisters are facing as well. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma nashi, please ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverawo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi mukoma ndokupenyu ihwohwo hwatinorarama kudzini kumhuri kwedu, hakuna mukwasha, hakuna muroora. Ndizvozvo zvatinongoita kungoti unongopawo vamwe vana uye unongopiwawo vana, ndoupenyu hwatiri kurarama. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo ndichange ndichiteverera mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, pandakauya kuno kuSouth Africa matambudziko angu ose akatangira apo pandakaenda kune vanhu avo vanoita zveface and palm reading. Ipapo mukoma nashi ndainge ndava kushanda pane imwe restaurant iri muno muCape Town. Saka murungu wangu munhu wekuti ainge angori very friendly. Saka aipota achinditora achienda neni kumba kwake. Saka pane umwe musi apo pakazondiudza kuti iye anoita zvepalm reading, anopota achienda kune umwewo but murungu anoita zvepalm reading. Ndokubva ndazoenda kwekuya ndikabva ndanoitwa face and palm reading. Ndakati ndaitwa face and palm reading, upenyu hwangu ndopawakabva watongobhenda, upenyu hwangu ukabva watongobuda musango. But ndaiva munhu ainge agara aine laki rake, then all of a sudden zvinhu zvangu zvikabva zvatongotanga kutongodhakwa. Saka ndichiuya pano ndikudawo kuti vedare renyu vanonzwisisa zvinhu izvi zvepalm and face reading vange vachindibatsira kuti pane zvingava zvakakanganisika here kwandiri, uye zvekare zvepalm reading zvinotendedzwa here kunyangwe muBhaibheri. Because it was just a simple thing, murungu uyauya akangobata ruoko rwangu ndokubva angotanga kungotarisa malines emumaoko angu. Then akati apedza kudaro akabva anditarisa kuface kwake, akabva azotarisa mune chimwe chainge chakaita, akabva azotarisa chimwe chainge chakaita kunge chibhora cheglass. Then ndokubva azotondiudza kutoti my future was looking really bright, but there is no bright mukoma, no brightness at all, only darkness. Saka ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ya, pakaipa.